wakutari ndakutouya kai pa undinga kuti mindichase ai dikira ka aiwa imbodzikama zvako fendera kweyo yosevero muzanyana wana vinywana wana vinywana muzanyana wana muri kundichase muda kundichase andisi kutamba dane zvine ai dikira fala dzikama dzikama unoita sei uda kutenda nezvinhu zvangu izvi uda kuenda nezvinhu zvangu zvangazi yangu ndozvandiri kuda zvopera unozorora vatotama sekutatu watamburiyoyo ungada kudachena musoro kwaine kuchena musoro ungada kutochena musoro uda kuchenera sekutatu apa sunungura tona mashini ai zoropera zvimboya mako zvatopera zvisajairira uda kupusira sekutatu muna chimu mune chimu saka sunungurwa yamai hamusikono kuti kutamburo here sunungurwa yamai inatenge munofana kutogona kusunungura zvinhu zvipere kumba kwenye kuna zvimwe zvinhu zviripo zvazvibvesidaizvisiyo kuita kudya wano unodya vanhu kuisa kudya wano orosanduka mo wakusanduka hatidyero akutosanduka tinodyiwa vasekuri tinoona ai kana ndibona muchimu totadza kaudzokera kumba uku ona masakana nazvo nhasi munodzisiya pano nhasi havana kwamukenda nazvo vakosara zvekulaisipere pano nhasi ai ndikutobvisa ngazvese handisi kuzvida ndezvazvavo yamudikizve handidyeuri kusirwa handisi kuzvida ndinotorewawo nditomusha chizotindere chikutonge chine muzimu yuwi
Kazuayo wazukuru. Barigana babanja bano. Wakati hii pamushabano. Iwe msikana. Iwe msikana ndanzi yoremba. Ndikuona iwe uchiri na mankani. Ndikuona kuti iwe unenge uchine nharo. Takaenda rwateri. Pane chikonzero unozachicha padaro seneta pa. Yangana vantu vese vakunekesewa. Tarisaone vanhu vese. Ichokotenge rumba, tengotenge kutora mavideo zako. Sinema. Unotora ukuku. Oi. Vantu vese vakitanga vanekesewa. Vanhu vese vakuita sevakaneteswa. Nekuti ananga matumwa waita yakuya mtupi. Nekuti iwo pauri papa mamwe matumwa yako waita kumedza. Saka ine ndifuna kuyangiza kuti ndine muntu mukuru. Saka nekudaro ndoda kukuratidza kuti ndiri munhu mukuru. Ukumva fara? Ukunzwa mashoko yangu. Apo ereva kuti ebwana musatenga kumwedzanga apa zvinongwa meza sadire kukucheka. Uona pale pakauya kumatare kwangu pale ukataura ta sekuru indabvuma mamwe matumwa ari kumusha uyai kwamurehwa muite kutore matumwa. Iko ndoda kusvika pana kwakuviga mamwe matumwa aita ekumedza. Uda ndito kucheka dumbu iri. Apa chitandisoko tikanda svika kutsogoro tisati choke panza pati kumbe dinda apa dadu uje kunya matumwa ako chose pawantu. Saka tisati taenda kure neurongwa usina tibude panze tichere gomba tise mvura nemushonga. Noti uite kunya madumwa yako yawina yaomedza. Noti uite kumama panze apo. Wangu. Tufuna kuyangiza. Ndio. Ramukani mbwele pana mutenge basa. Tipeo basa ro. Leva ya kutere. Kana kivita. Isai mwana uka. Oh, no.
Dishiro kana. Nyamarani. Nyarara yako mana. Sebera pamberi mzukuru. Zisibise pakati pako so. Isa dishiro pakati pako. Yeah. Ndifuna kuti uite Haina sekunda kuti ugomere utsinde kuti ukumba. Wanzwa ere. Sida. Tsinda. Ita pomwe. Ita muli. Aya usasunga padumbu. Usasunge padumbu. Sunungura kuti utasunungura. Sunungura padumbu pako uite. Chida. Yo buda. Wada? Ndakunditolera nemiri wangu. Aya iwo azumedzerei. Hanzi na sekuru wamedzerei matumwa yacho. Chitsinda Sunungura kuti sunungura padumbu usasunge dumbu datu matumwa yako edone. Ya unye matumwa yako pake. Ita kuti Pane chabudai. Pane chi Pane rikata. Ita kuti Nditolera nemiri wangu. Wati mzukuru? Nditolera nezvemiri wangu. Mwana chinango chi. Nditolera nezvemiri wangu zvese. Zvese nezvemiri wangu zvese. Ita takunya matumwa. Waita kuti Ndiri pachena. Apa izvi ng'ono izvi. izvi zvidiki izvi. Iyi ndo nyumba yaunopikira kai. Ndo imba yako yaunobikira iyi. Kwa yaunogona ruboni. Yaunorara iri kuti. Nyama na tsvimbo iyi. Tsvimbo upinde pamberi tiende kuimba yako yekurara. Menyandezi. Zambira wakomana. Ndo imba yako yaunogara iri. Mundu muna apa nawo kupasana busy. Mundu muna zvinhu zvako. Hatiduri kupinze busy. Ndomune zvinhu zvako. Ndinorara inini ndomunogara zvinhu zvangu. Unorara yeye Apa unomugara zvinhu. ndatoiga kuti hamundione. Hongo. Ndatofarira kuti hamundione pamiri pa. Osaka yofunga tikabvisa zvamumba zvapanyama zvinosara panyama. Zvinhu zvaisara. Tipinde pese mumba makwamfu. Saka sekoda kupinda neomba mako. Handiti wazvinzwa? Aiwa pinda yenyu. Ngatipinde upinda kumberi ndiwe. Pinda pamberi iwewe sekura chera mashure. Menyandezi. Zambira wakomana.
Inopuma hali yako. Inopuma hali yako. Nyamura hali yako isapote. Tola hali yako inaweza. Agina mwana nenge rombe pamuchapa. Pana ufa. Pana ufa. Nomo kana ufa ko. Ukaona upo wajibika sasa zile. Iwe. Sawa na peka. Sawa peka na kufudia. Tenga pasta yako hiyo. Choza card box pamsoro. Vina card box utole bag lako ni pass card box. Weka. Higo. Ya chuba. Ombele mo começou. Aya nyamura bag la weka wena. Sumu da bag yako wena kuno kuweka. Tanga wena kama unaka wesa pamsoro. Tanga kama unaka. Tanga utakula kama unaka kwa msoro hapo kwa hiyo. Ai, mbona kama Azirochekerera muno. Tenga kana mvuma gari zvakanaka. tenga futi kama unaka wena ko futi. Ako. Tola kama unaka futi kwa hiyo. Atoreka mona akiyo tete. Unaotela sisa. Unakufara seguro. Nitifarire yangu. Ya, wewe isa munaka yako. Sawa. Tenga futi kapasta yako. Hakuna Ziwa, iwe ndio mnachiu. Wazi mama ndo mne chako. Ndakasirwa nazo zangu. Okay. Akabeka ndike kale sho. Right. Tebutanga itasoma huko. Chekutanga tambanuza maongo yako. Yeah, kibura kabika kwa totu. Bora bega zako to. Mafu mwailo. Mtoto ufungwa ina teto wako shamba. Yeah, bora ton. Chongo yongo ina teto wako. Chabui. Ichi. Gondo. Ichi. Gondo wapi wanate na nzazi yako. Ndio chako pia na nzazi yako. Bora mtono futu. Bora mtono. Aya, tangu kudubula msoro. Tango kurba lidi basora. Kurbaje. Kutubia kutofala ndiro. Kukulibia ne ndiro. Bara tone mo. Bara tone mo funo. Dino jigaipo. Dino jigaipo. Furafut. Furafut. Watu wangu aenda. Okay. Zubate isamka. Bata zako sio zisamu ki basket. Watu waenda. Zisamka nemba. Isamu ki nemba ki basket. Vura mfutu. Vura mbege. Mwana. Mbaya zangu. Imo munechi. Munechi imo mune. Amuna chino. Chino zako zoro izo zoro. Omo. Irimo. Zuru mo. Omo. Ora fura tone mo. Well.
Mira upakirembe, mira upakirembe. Mira kurongedza hembe dzako dzosiya zvakadaro. Wati momo mune chii? Muna gondo wangu. Magondo wacho mangani? Ndetu. Okay. Hanzvadzi yenga isingazwe kuti ndakatorowa yangu ndichiteedzera hanzvadzi yangu. Oh. Ndaiteedzera hanzvadzi. Kubva ndatorowa vanhu vibva vandisiyira kufa kwawaita. Zvino wangu uyo. Ndindarombeni. Pane mumwe ari kutonditi iwe. Indava. Yegondo. Uchauye kuzodya vanhu. Mwerofu. Batiji? Bane nditi ndikapfeka ka. Kana kumwana wewe ndinosvika. Ndochakataura kuti uyamusumudze. Ndicho waita sekuru yamuzotosimudza mutore meri. Oh. Manditashura idi. Natashu. Mandigona. Ndatorera nepurasi yangu yakadai kuti vanhu vanozochiva. Ukoona iwe? Unoona muzukuru? Apa ndifuna kubata chimozo chireva kuti ichi changu ndashandisa zvakuti. Toda kuti zvinhu kana zviri zvako zveshuwa obata chimwe nechimwe 1 chitaura ichi chinoshanda basa rakati chashanda basa rakati chanzadzi yako chisapa site. Chanzadzi yako mbochisapa site utange wataura nezvako izvi. Ya. Apa patuma gondo yanzadzi yako ndeipa. Pamagondo otuluka mavira yanzadzi. Imwe uda kuisa dzora akutora mwagondo akusiya ari kupi. Ko chimwe nje akusiya mukuchisiya. Gondo wanzadzi wangu. Nditi makido wanzadzi. Ndo wanzadzi yako risauko. Alright, wanzadzi yako mbosa side. Wako ndo uyu. Wako ndo ba. Apa ruma yapona. Kana akadzi apa ipona mani. Apa. Vaipona. Nenga ajika upfu iwe murume. Atova mukadzi wangu. Waenzi vakauya. Kaka. Notovatera. Akaja ufa pano akurondora. Saka waiti munhu anenge ajehovha panapa atova mukadzi wechigondo. Ari murume. Atova mukadzi. Saka sadza takati tibikirwe ero dai taridya. Sadza riri kubikwa uko iro. Dai taridya. Maitotitera. Ndapfeka iyi. Ndaikutera iyi. Yanganisa kutoni. Chitendeudza chinhu chako chakabata danotsokuona kwakabata. Kwakabata kwadaona kumusoro unopinda kawo. Icho kumusoro ndekupi kunopinda ndekupi. Saka machitora kupichi. Ichochi. Ndechedzinza. Oh. Sirwa nowedzinza. Okay. Koi chikuru ichi. Koi chimwe chikuru chataona. Ese. Aiwa, mati pani chamakazonotora kamika. Ndakazondoromba. Njakazonoromba. Ndapuwa pana. Wakapiwa stand ino plus. Kuchipinge. Ndopakazoita kuchipinge kana uromba ichi. Wachirombeswa nani? Ndiwazwebe. Wakakuziya sei kuchipinge wakaenda noromba? Todi ichani kaoko. Ko chii chiri pasaidi? Chimwe chiri pasaidi icho chii chokubata chokugara? Ruoko. Ndiro basa rechi? Ruoko runoita basa rei? Nembururu kana ndapfeka. Ena handina maoko. Nanotosenzewa. Iwe, inkani yakuchita ukakatiziva kuchita nani? Nawe uri kutaura uri kumanikidzwa kuti zvausingazive here kana kuti kutaura zvinhu zvako kutoita zvandinoita. Zvandinoziva. Masenzero acho andinoseenzesa nacho. Mandorora iyi. Wakopiswa. Ichi vani ichi. Nosanganisa. Muru. Nehombe mudhibhi. Zvinoreva izvozvo kureva. Zvinoreva chani? Warume. Zvinoreva chii? Warume. Wadiki nevakuru. Ndinosangana. Ausarudza? Handisarudza. Epa. Wakuru nevadiki ndinosa. Aiwa, hatukuenza seko zvinosa. Saka misha yese kuno kwakati wapedza kavarume. Zvakanaka.
vakuru nadiki vakuru nadiki utipi iwe Sa ichi chinhu chitikuona chinenge chemurume kuvarume unenge uchivaita sei nacho ichi varume ichi chinhu chitikuona chinenge chinhengo chemurume vanhu vatore eh norara navo saka varume ndovanenge vakurara newe manje inini ndinorara navo orare vanenge vachendesiwa zvaapa zvinhu zvako rino zvaparara kaizvi watasviriwa kana atasva saka nhasi zvinhu zvako zvaparara sekutasva kugona kana nhasi wandoro ukaona iwe apa achiva zvinhu achitiyangidza ndiuone unoona naye muzukuru abvisa zvinhu izvi kuti zvibude pachena kuti zvionewo ndiani uyo ari aya tikureva iwewe tiri kutaura abudisa zvinhu mumabhegi atiratidza kuti ichi chinhu changa ichi ndoma zvinogara ndoma zvinogara ndoma zvinogara upenyu hwangu hwese ndoma zvinogara apa waifuna kuyangana kuti uyo waifuna kuyangana Enoki kongochitsvaga uchiti uyo ongochitsvagani arachida kuti ubwere kwaine ndi Enoki wango sekuru pavabvunza kuti aita kuti zvinhu zviti zvione pachena ndiani wangochitsvaga Enoki aita kuti iwe usvike pakubatwa uroyi hwako ndiani iwe Enoki bwachi Enoki wakadiyana ndeuyo wangochitsvaga uyu wachiyangana yakatiurura ushu ekanga achienderei ukonge uchindotsvagei kuno arembe chinoona zvandaitwa mumusha muno ndine purasika ndiri master farmer iyi ndinondotsigirwa nei ndaiva ndarimirwa nazvinhu zvanga ndapiwa nahanzva dzenyu nawaremba saka zvakandinetsa zvanditambudza ndipandikazopirwawo kuti ndiusanganzane nasekuru kusvikira pari nhasi saka zvanga zvandinetsa anenge adorimba sirana vasikura dabona muri kuzviona semukoma sirana Enoki pakauya paye akutsvukirira zvokuti akaramba achigara kwenyu kusekuruka anoita yellow bone apa kwasara masiku mairi kuti mishonga yake ipere kwasara 2 days kuti apedze kurapwa yende zvakemba kwake kwasara futi achibvara vavari kuvanza achibvara naakatiro mudovi ndeasekuru vanga vaita kuti zvinhu izvozvo achibvara vauye naakatiro mudovi sezvaitika pano kana nini ndinotaura kuti shuwa sekuru mandiitira basa zvechokwadi kana kuhwara kwekwe asi makanditi kuhwara kwauri kuita uku mira ndikurape shuwa nyama dzese dzivanhu dzakabuda mudumbu mangu asi zvasara manje ndepapapa ndo zvasara chete pandiri apa pandakundinyatsonzwa kuti ndini chaichai kwaiwe paiwa iwe zvauya naiwe zvauya paipe waibuda ropa paya kuzasi kwako kupaya uchitera kumwezi pada kupa mishonga yayo zvidavi zvibe kumira kupaipa waibuda ropa paipa uchienda kumwedzi kubva wapiwa mushonga unasekuru hazvina kupera zakusana mbichana apa padachosa izvi mangwana zvokumuka zvodaoma pabviswa zvinhu zvako izvi zvawaishanda nazvo izvi mushonga uri kushandisa mangwana odaidzivira purazi yangu ndaidzirira nei ai takukupasa mankwara nawe izvi wakupiwa mushonga wekudzivirira zvakaipa papurazi pako iwe mwana wawarema ndiwe Forbes zvauya mudika uchari aripo apa munomatare apa izvi waona tete vakwa akandoshedza aya chimbudikira uona tete vakwa handinoona tete wako yangana zvinhu zvavo instrument zvavo waona midziyo yatete wako kupedzesera kushama ndakakubata ndaiti ndikapfika kana kumarawe ndinosvika asi zvaiuraya vanhu here izvi utadza kuuraya nditobvunza nyama uri kuchiona sei kweive chakaipa zvao chakaipa uri kuchiona sei chakaipa uri kuchiona sei uri kuchiona sei unotadza kuuraya munhu ndochekuchipinge munhu iuvuka ndokuchipinge saka kufunga kwenyu oright kwete kufunga nemazire enyu mazvauya makauraya vanhu kana makadya vakawanda kumanamba chii vakawanda nevamwe vangu ana achibvara watashuka zvamaita izvi uyu Enoki ndoita sei papurazi pangu pa ndoitei handichadyiwa vanhu ndichawadya
Tuatashura nditashura. Manditashura zveshuwa manditashura mukati mweupenyu hwangu. Kwewairora chani wewe Mbali? Wairoyerei wewe? Ha? Wairoyerei? Ndezvedzinzaga. Alright. Ndezvedzinza. Musiranwa. Imi mukafa. Zvimbenyu munosira muniro ino. Kana kwababa munini. Ndizvozvo. Usaka sira zvaya mudiki ya muzukuru. Ndakusira zvauya muzukuru. Zvina imonditashura. Uyu. Ai. Vasina kuti ndasarenda. Nasi ndaimunama. Hai boenda ba. Maimunama ni. Maimura. Kurova chaiwa kurova. Oh. Utambane chera iwe. Iwe anani question anani? Kalista. Ochirorwa. Ndimi nasekuru wakwa. Ndimi manditashura. Ndimi kudera mai kuti ndiro. Ko zvabva zvenge zvichikuita. Asi pesa apa mamusingani. Yakuchengeta. Undichengeta. Ndozvo ndakatorera. Kandi mwana anokuchengetai kana ari pamurume. Handiti kana mwana aroorwa ari pamurume akuwana wachipiwawo mari nemurume. Anenge aona murume akanaka varume vazvino. Wanisa kana asina kuroorwa so anokuchengetai sekusungirai ndiro nekusakura munhu. Chirima Apa tadari zvinhu zvako zvishokewe zvipisiwe. Zvakanaka. Iwo zvadari zvinhu zvako zvipiswe. Zvikapiswa apo toenda kwatachokera kuya tikapendera tikapese dare. Kana zvapiswa apa zvinhu zvako zvisabva zvichipiswa todzokera kuimba tatangira matare tinopedzisa matare tiri kokwe. Ukumva fara? Wazoshokola ndau. Pana huni na moto era. Nayo Kalista panooneka huni here zotigona. Tuzire vanhu vari panze vatisire moto apo. Uya takura zvinhu zvake akaisa pamoto ega. Isamuka nemba. Chibatsireyo kuti panze apa wanikwe moto. Uya takura zvinhu zvake wega anoisa pamoto wega zvitsve. Takura. Saka hanzvadzi yako ada kusiyira pureti. Sapureti yakaisirwa nehanzvadzi yako? Zvakadai. Okay. Saka pureti yokuenda futi kumoto. Pureti iyo iri kuenda kunotsva zvekare. Pureti ndeyangu. Pureti ndeyangu. Saka upisaka? Pandana. Atwanda ingatsvezve. Okay. Saka isa izvumu. Pureti no. Pureti uti kweta izvi. Icho chaiva chii sekuti ukumbira kuziva kuti icho chii. Naye muzukuru. Icho chii chimwe chane chitsvimbo chidiki. Nayo zvauya? Kuonekedzana. Zvauya. Ichi chii chimwe chatikuona chinenge chitsvimbo ichi? Chaishandei chii ichochi? Imhiko dzangu. Chaishandei mhiko iyo? Abari udzai vanhu vabatsira musamuri uri moto panze. Abari sai moto panze mudakara nani? Tibatsirewo paite moto panze apo ana sekuru. Ndikapfeka izvi. Ndikatenderedza nyika ndikaitenderedza. Ndakatsvimba. Ndikatsvimba. Kuonekedzana makutsva. Natasha. Uyu. Apa una rimwe fara remuzukuru. Unachakutaura. Mukomoro bati rimwe shoko here. Vachazoya kwadare rambe. Ava. Tifuna tavazabwera tizapazwa kupedzisira. Okay. Ndo patinozotaura zvakawanda pavanyatsochina takunzwa kuti upenyu hwavo vatashurwa navatashu. Ndatashurwa. Hwamira sei? Saka vamwe venyu muchavati chii kana vauya kuzokutorai kuti muimboenda kumalawi? Vamwe venyu? Pana mwari kutondinetsa. Hanzi chii? Hanziwe. Uri kuita sei? Usiri kuuya kundodya nyama. Ndikati ninayiwa ndakambomira zvikanzi wakamira sei? Bhavhuri yari kuri ndakatengewa uzanu. Ndikanzi wakamira sei? Wakamirire. Makavati chii? Zvintu zvinotitendewo. Isapo chipisi. Zvintu zviri mubhasi yamwe zvitendewo. Sekureti tibatsire pane kadhishi kane zvinhu zvanyiwa nemuroyi kwako. Zvitoro zvinhu zvipiswa apa kunchete nezvimwe. Saka makavaudza kuti makamirirei mazuva ano? Makavaudza kuti chii? Ivo vari kuti koyo zvauya hausi kuuya mazuva ano kuzodya nyama mukati ndakambomira. Ndakati ndakamira. Chikonzero. Ndakamira hangu ndichauya. Muchandoona ndouya. Ndakamira. Uri kuuza ndakabatiwa? Ndakabatiwa. Ndakati ndakabatiwa. Hanzvadzi yangu yakafa. Yakabatwa.
zvayakabatwa zvimwe zvacho zvanzva zviyangu wakanga wandipa saka ndiri kumbomira kuti chichi chaitika. Ehe, ndo zvandakavataurira. Mai akaona kuti sekuru taso vanozvigona. Vandiurora uyu murume uyu handimukanganwi bo. Nokanganwa zuva randinofa. Zuva randinokukanganwa. Iwe kanga uchiurire. Kwenini kutambudzika kwandikaita muna kuona vana vakapera kufa, hama dzakapera kufa dzakawanda. Ndakanga ndakumiwa, ndakuitwa sei. Saka maida kuti ndisvike papi inini mumusha hama hadzichandida vana vese vachandida. Sumuka zvaya muzukuru utakure zvinhu zvako. Ndisina ningirikiri yazvadzi yangu ka. Takura zvinhu zvako, story ndedzeiko. Sumuka. Waiona zvandaikuita. Sumuka Ana kuyembera ngaro ndi auwe banza. Dererwa. Nyaya dzina nyaya dzakutaura. Sumuka Dererwa izvi bana. Usasiye zvomba, buda nazvo zvese zvinombotsa zvino. Usasiye zvino. Mazai Auwe. Achionekana zvinhu zvake. Apa chionekana zvinhu zvako utaura kuti vana vangu ndakusiyai pano makutsva uise uise pamoto apa. Mwari, Mungu wakanditsigira puroti ino wakutsva ndatashurwa natashu. Kanda pamoto. Mapisa moto. Andrat, tarisaonesi. Ndawatasawa. Wakakuuraya. Ona zvandaitwa izvi. Kanda kanemba kacho kaende katere. Tora zviri mumvura zvawanyazvo. Toni, vanokukanda kapamwe. Toni. Ita soto. Ndozvawanyaka izvi. Ya, kanda futi moto. Zvakazvo tinenge tichindapa. Uchaita futi here? Aiwa, ndikaita. Izvo zvaita nakumanikidziwa vuda wabvuma wega. Ndabvuma. Kwakutiza chii? Wakutiza chiko, mira apo tauri nasekura. Zvawaita zvokumanikidzwa here kana kwabvuma wega. Ya, chita bye bye wanangu. Bye bye wanangu. Vakanditengeta. Ya, ande kumba. Dzokera. Ya, auwe. Bebe. Gogo. Kwenda huko. Hola, baba. Oh,
Zauya ndaona kuti ukari mukuru nekuti dada waelewa kuti zvizvanga ndifuna kuti mubwere zvazvitenga ndimwe nauti yobwere nazvo kwairi zvikona rizvana kukura vazvine zvera ndaona kuti uri munhu mukuru chaizvo ukakwanisa kuta kuti sekuru yaimundibatire zvinhu zvangato mundizvitore muripo nekuti dai ndingakuti muzvitakure uye nazvo kana kuya nazvo ungasingakwanise kuya nazvo zvazvida zvinhu zvako zvanga zvikakurisa kana dai wauya nazvo namabhazi navanhu kana dai wauya nazvo namabhazi navanhu vaita kunyange dai wanzouye nazvo kukwira nazvo bhazi chero nevanhu vamusingabudire pamwe zvanaka bhazi raitoita tsaona ndisakuona ndaramuka kuya kuno sakaona sekuru vachikwira kusimuka kuvinga pano pamba vamwe hapana siya vanhu kuharare vadazara izvozvo sekuru vasiya vanhu vakawanda mazana evanhu vakawanda pavanze pavakagara kuno ndekupi kuno ndokunonzwi kuno kunonzi kwamutoko ere vanhu kunonzi kunonzi kwamureva saka apa chasara pandati ukagara ate 7 days nawo yasara udiwa kuti kana uchinge wapedza 7 days uzoya kuharare uzotevera kuharare wamba pari wanzwa tizinoti ropa richiri kubuda ere tanga kuverenga nhasi kubva zuva ranhasi kuerenga 7 days rechi 7 ndoi toda kuona kuti ropa rikumwedzera uri kubuda rinenge richiri kubuda here nekuona kuti hanzvadzi yako ichiri kuuya here kuhope kwako kana kuti ichiri kuita sei toda zvekare kuzoona kuti awaremba vachiri kuuya kuhope kwako here kana kuti mweya wavo uchine chekuita newe here ndo pana nkhani yakumalidzira ipapo ndo pane nhau yekupedzisa matare enyu iva kumbofara walizoshonga iwe ino kuchikurapiwa iwe mwana waremba fobiswa unozopiwa mushonga wekuti wokutsipika vanhu zoramba vachiuya kwamuri kuzokunesei kuti zvinhu zvababa ngavagara nazvo kana zvavanesa anozopa aenda wabatsirwa kana vakauya kwauri ipoido kana kani ungatandidze navo iwe inoki uchigere kuvapo kurapwa fobisi ungona kuzopiwa mushonga wekumisa vanhu vari kupota vachiuya kwauri vachikunetsa kuti takarombeswa nababa wako waremba wakatirombesa chichi vanhu vamire kukunetsa nekuti kana vakaramba vachikunetsa iwewe hauna chaunokwanisa kuzoita kwavari nekuti zvemushonga zvauzvizive saka tiri kuda kutovasvibisa mwoyo vanhu vese vakarombeswa nababa wako kuti vasafunge nezvako vasauye kwauri vachikunetsa nenyaya yezvikwambo zvavaipiwa nababa wako wazvinzwa kana pane mumwe ane shoko ngaataure kana pasina toisa maoko tosunungura asekuru ndine mashoko asekuru mashoko andinawo ndeyekuti asekuru kwasara achibvara nakatsuro mudovi ava vanhu vaviri ava asekuru ndo vasara shuwa vanhu ivavava asekuru dei mama ndiwedzera kuti simba kandi ndiwedzerei zvamukandipa zviye achibvara nakatsuro mudovi vauya ava
tasemune sonda utokane kone vanhu asekuru neupenyu hwanga ndinawo ini handichisina kana zvekutaura zvakawanda kana kuti ndingataura kuti kudii ndikutechema sekuru kana kunyika yezimbabwe yese ngavazinyatsokuzvionesesa kuti inini mandichenesa sekuru pane zvanga zviripo ende uyezve kana kamhene ndekupi kana nyika dzepasi rose inini sekuru mandichenesa asara vanhu vaviri ava achibvara naakatsuro mudovi ava achibvara ndivanokurira ava sama mutoona chiki dzavo dzese dzavari kuita kana pamberi pangu achibvara anokurira ava achibvara ivavo naakatsuro mudovi vanhu ntuwasara vasekuru shuwa ndikuchema kwandiri kuita Bobs, uda kutochi Ani ndinongotenda sekuru. Handisunungura oneniwo. Zvatondichisa mukurarama kwangu ndivava vanoda kuti zvandaiona nokunzwa zvaindiwadza. Nokuti aitoziva kuti nehanzvadzi dzangu tasati 2 vachagona kutipedza kana kutora futi mumwe wangu. Kana vatitora ndosara ndiri ndega kuti hanzvadzi dzangu ichasara iri yega. Taingosara chingodzungaira chete. Saka apa ndikutenda nokuti ivo vega vakanga vada kuzviramba ndokubva azoguma vakuzvibvuma. Saka apa ndikunzwa kufara nokuti kana kuuya kwese kwamaita papa hapana chavaiziva. Ndazotovaudza kuseni kuno kupanda ndiri uko ndopanda kufonera hanzvadzi ndati sisi chiudza gogo kuti chii ana sekutasve vakuuya ndikuti ainawo izvezvi. Hapana chavaitombozivawo vateta. Saka ndafara chose kuti ivo havana kuzoita nharo sezvavadaita pakutanga vabvuma nyaya yavo. So ndikutenda kuna Mwari kuti Mwari akuwedzerei simba novadzimu vawedzere simba kwamuri. Ndomashoko angu andingatisitaura. Wewe mwana wa gogo zvauya? Hai, ini ndinoda kungotendawo kuti pamwe kusunungurwa kwaita amai vangu asi ndichazonyatsotenda kana ndawana murume wacho. Kana sandamuwana kutenda kwangu kune kuri kushoma noifota amai vachiri kubata. Wapa usatowana murume? Nasandawana. Iwe nakudekadzei kudeka pafeseka uri murume? naye muzukuru nekururama rurama kwakaita kureva tauna murume abvunzi Nikasimaira akakutoshaya. kutoshaya awe kudanana nawo anogona kusasheka but anokuroora musheka Arizi. Zvauya mudiki. Tauro utinzi. Ndiwo wanga uri next ka. Zvinhu zvako zvapiswa. Muri kuona kufanana. Ndinongona kungotendawo sekurutasho nezvavaita kuti vatisunungura nezvinhu zvanga zvina tete zvatishaiswawo kuti ndiwane kuroorwa. Saka ndinotendawo kuti ndiwanewo murume wandichagara nayewo pamba ndozowana kuchengeta mhuri yangu. Arizi. Vachiyera zvauya mukuru. Atasvuka ava vachivataurirawo mashoko enyu tinzwi matasurwa. Ini ndinotenda. Ndichazotenda kana ndauya zvakanyanya. Zvamati munouya kuHarare mukaerengedza 7 days mouya. Ndokwandichanatsorumbidza chaizvo. Kana Mwari ndizokurumbidza. Kana apekita. Ndinokupai kuchirima. Kuti yeka ese. Kuita ese. Ya, pakakura panapa. Hapambokwanisikiba. Unongotenga kana dhii haiswe. Unongotenga topo chete. Chibawo chaunoita fanika fodyayo. Apa. Pamapisa zvinhu zvangu apa. Papayo pane fodya. Nepapa padikidika. Alright. Saka naye avazva. Chaimboita kuti murambi paipa yamai yako Harare nhasi mazobvuma chii? Kuti ndiuye kuHarare. Kuti muzobvuma nhasi kuti aiwa ndasarenda. Paipa makamairamba nezvinhu zvawaremba muchiti izvi hayo. Ndaida kuti ndisiye zvinhu zvangu. Kuti ndisiye ndizvipire godzi. Ndaida. Ndinomazvipisa mazvoorora. Ndakuuya ndiri free. Hatizika. Aiwa. Nyoka namba kuya kushusha ya mudzokere kubasa renyu. Atete chenda kuchechi muchinamata. Munamatidza. Ndiri. Atete. Ndakutoenda kuchechi. Munamatisa. Asi kupostora ndidi. Koko musiri kuda kuti vaicha kuti nenda kuchechi. Hatiti. Aiwa zvakanaka. Siri apostori ba. Handiti. Zvakanaka. Sekurutasvo tinoziva kuti mamirirwa kuHarare uku. Mashoko enyu kuvazukuru vamasunungura pazuva ranhasi. Apa ndiri fara neje. handina mashoko akawanda.
mashoko andingazarewe pakutsogoro. Mashoko angu akawanda ndichazoreva nezuva renomwe kana vauya kwana vachabwera. Ndakudziva kuti pariwe zvinango zvaapata kana chani. Iyo nkani yakatsura mudoyo nachivhara iyo ndopatichazoreva nkani iyo tonoti tingachitetani kuti iwe Inoki nauya achitsura mudovi neachivhara chazoikurukura zvekare kupera kwemazuva manomwe pachauya zvauya uyu kuHarare. Taona grasi ratibatsira kuona kuti zvinokodzera here uye pane zvimwe here zvakashata zviri kuitwa nachitsuro mudovi nachivhara paupenyu hwenyu. Achivhara ndizvozvete vanotouya chete nezvandaona inini achivhara nakatsuro mudovi sho vanotouya chete asi kudai manga mawedzera masimba aya mukaita aya nase kuda chete chokwadi apa une vana zvavari kundiita nevazukuru wanzwa here Inoki zvatava nazvo hanzi vanouya kuna ani ndachena ini ndachena saka achibvara wacho wakamutorepi achibvara mumazii mena ako amazii yako ivo vachindamira kwakatiromudouyaamazii inai ndatotenda ndakutenda kuchechi aiwa nhasi chiko nhasi isaka mangwana ndiri kutenda kuchechi aiwa yakutomira namari asi kuri mabasa mine wakaoma akandisika Inoki mabasa asi kuri akaoma ndowafamba nzindo iyi inini handichisina chimwe chinhu chokuti ndingataura kana zvakawanda kana kuita sei ndiri kungochema chete nase kuti marapira vandiita nezvanga ndiri chaizvo chaizvo aiyo ndakutonyatsokunzwa kuti ndini chandakuti chemo kuna sekuru kuyana murume ko uyu mwana murume ndiwano mukadzi uyu aizvona sekuru ni muroora zvangu ndono mukadzi pamba sekuru apa nhasi hausi kuchema nhasi wasununguliwa ka iya sekuru asununguwa shuwa ashuwa sekuru kana mwoyo wangu payanangachirira mazuva ese paunomboya kumatare unenge uchichema uchishungurudzika zvinoiko zvino zvaiwa uri kuratidza kuti wapora handapora zvechokwadi handiri kunyatsonzwa ndegani kana pamiri wangu kuti pari zvino aiwa ndini chaiye Inoki chaiye pamiri wangu pangosara pachibhakira chete anoenda pasi autonzwa pava ndakunzwa sekuru kana munhu chibhakira utogona nomisana naye asi kunditi ndinovhariwa kuprizoni asi kushuwa ndakanaka topedza nguva toda kumhanya kumatare vamwe vanhu vazhinji vari kuHarare tatenda zvikuru ngatisununguke tiende panze varidzire vatambi
Thank you.